Haleluya. Ndine mufaro wakanyanya hama. Makafara here rugare? Ini ndinoitwa Abel Chamutsa Pedzanai. Chaita kuti ndiuyewo pano paimba yaMwari. Ta invitwa natete vangu vanoitwa mai Alan Makahamadze. Tete vangu. Saka chinhu chandinofara zvakanyanya kana michita chinhu chekunamata kudai so nekuti hanzi zvinofadza sei kana hama nehama dzichigara pamwe chete nerudo nerugare zvikuru sei nechi nerugare ndatenda eh, ngatifarirei chirandu ngatifarirei gono eh, gono uri kufarirwa uri kunyatsoona here hausi kuona iwewe ngatimufarirei gono eh, kana aenda gono abva panapa anofanira kuenda achi anoenda nemi ngaenda achiti ndaona hama dzangu ameni mukazoenda kwamuzokomba mopfuurira pichana munomuwana aripo ameni magara akutaurirai zvamai makamadze magara mune mukoma wacho chamutsa ari kuezvino ari pa pamaenzo ambenge ari pamuzokomba amen amen saka its not a stranger munhu atouya achiziva ndiri kuenda kumba kumba ndiko kuno hama ndidzodzi voitirwe zvakanaka.